iroro kwira ya kana ndikangodonha chete untaurira vekwangu kuti ndiwo wakandidonhedzesa. Unombonyatsoziva here iwe kuti murume mukuru uri kukwidza mumuti iyeyuyu kubasa kwake anotonziwo shefu nevanhu. Saka dohwe racho riri papi? pamberi pamusoro apo iro Handisi kuriona ini. Kwirika. rambochenda uri kutoburuka nedohwe imomo. Kana usina dohwe usaburuke pano. Dohwe racho handisi kuriona riri papi? Kana usina dohwe usaburuke. Handisi kugona kukwira ini. Hapasi kukwirika apa. Hapasi kukwirika. Kana pasiri kukwirika chiburuka. Buruka. Zareva kuti murudo wafoira. Aiwa ndakufoira. Chinibatsirawo kuburuka. Handibatsire munhu buruka. Kutsvagira ladha ndiburuke. Handitsvagire munhu ladha. Saka ndoburuka sei manje? Haugode lavhu. Achifonera hama dzangu ndudzi uvaudze kuti wandikwidza mumuti. Andingatira here ndikakwira mumuti uyu. Nhasi unoraramo. Saka wakuenda kumba. Chifonera mai vangu. Fonera vamwene vako. Zirume zingagone ravhu zidhara.